Alexander-Arnold's whip goal! The Trent Alexander-Arnold's whip. Naidedi, matimu apa ari kutamba. Man City no Liverpool. Inini ndofarira Liverpool. Ya, unotoziva dzokusapota inogona fani. Saka Ronaldo ari kutamba here naye baba Oshomole. Anogotamba seiko? Haatambire Liverpool ba, haatambire Man City ba. Ai. Okay, sweet. Wona mukomana apota gate uyu. Haasi Chris Brown here. Aiwa badzimai ndiDiaz. Okay. But vakafanana wena. Ko kadhi yelo vari kumupire manje mufesu. Yero kadhi rinopuwa munhu kana achikwira mutemo webhora. Handiti uri kunotatsika mufana akarara pasi uyu. Ya, ndazviona. Ndazonzwisisa manje. Go Bhora. Yes. Ya, Daddy. Ndiye Diaz kawedu uyu agowesa uyu. Yes. Aiwa babebi. Ndiye Haaland uyo weMan City. Ndimatogowesiwa apa. Kosei futi. Ndokubirira kamanje ikoko. Apa Liverpool ndiyo iri kufanira kunge yagowesa. It's not fair. Okay. Tazvizwa. Ko Daddy red card iro nderei. Saka zvikuru kuti munhu uyo akufanira kubuda mugemu nokuti atuka refuri. Gemu iri akutobuda otamba wakashota. Beta. Saka akunoita kocha handika Daddy. Naiwe, wakakwana here iwewe. Handiti zvakafanana nematraffic lights here Daddy. Yellow kaioni, red danger. Iyeka, saka ndingakuita kochi pakutodiniko nyongono yako. Aiwa Daddy, ndiri kubvunzira pakuti saka green card rinopiwa vanenge vaita sei. Hakuna zvakadaro bakubhora dzimai. Okay, ndanzwisisa Daddy. Dai iyo Liverpool yangowina World Cup. Haiwa inowina dzimai. Ya, zvamukutaura izvozvo ndizvozvo. Ko uyu akafanana na Mr. Bean akamira uyo ndiani Daddy? Ndikocho Man City anonzi Pep Guardiola. Ko sei asiri kutamba Daddy? Ngapindewo kaabatsirane nevamwe. Nyongono yako iyi ndipe remote tiseziyo kuti mwana anagangana nana Puno. Nonsense. Bari kubvunzana kuti mai wani uyo abikamboza. Imi mai mwana munondishoresa. Mabikamboza. Bari kuriramba bari kuti arityike. Wabikamboza. Mudzimai